Right, muri yeZimbabwe ndava neupdate yekumbare panapa. Kumbare uku vanhu vakadzokera vakutanga mabusinesses aya from scratch. Unoziva zvezvokuti saka table unokutobva nekatebhuru kako keplastic otoronga zvinhu zvako otanga kutoita se kutotengesa as usual. Kana unga uri munhu wematemba chichichi unongo hauzoshayiwo kamasahwira chichi vanokupowana tumasaga tutatu tokuti woita se wotangidza business from scratch since kwakaparadzwa nemoto. Saka vanhu vakapinda vakatoisa maumbrella this time because mashedhi aya akaparadzwa nemoto. Saka vanhu vakuisa kuti maumbrella vakutanga kutoshanda ndozvinhu zviripo. So vari pakati pekushanda kudaro boom ndobva kwapindira zvavo local government minister Daniel Garwe na women's affairs minister Monica Mutsvangwa vachipinda zvavo Mbare vachiona kuti moto wakarova sei. So vari pakati pekuona kuti moto wakarova sei ndopa vari kubva vasangana nevanhu vari kutaura kuti zvoni onai ka vanhu tichakupai maloni ekuti mutangidze mabusiness enyu. Ndobva vapledger futi zvikanzi chikafu kuti munge muchibatsirikana tichaona kuti toita se tokutambidzaiwo something kuti mumbokwanisa kubatsirana nemhuri dzenyu. Because since vanhu vazhinji vemuZimbabwe ka zvaakuzikanwa kuti muZimbabwe munorarama neHand on Mouth kazhinji kacho chawabata ndochonokabira ndo situation yakazhinji inonyanya kuitika muZimbabwe. Saka ndozvinhu zvavanga vachipromisa kumaZimbabweans vanoshandira muMbare Musika vachivaudza kuti aiwa don't worry zvichaita ball but tichaita se tichamboedzawo nepatinogona kuita se kubatsirana nemiwo. Ndo nyaya yatiri kuona panapa iri kuitika mhuri yeZimbabwe kusazivawo kuti imimi munoionawo sei nyaya iyoyi.